advocate Fadzayi Mahere vadzoka zvekare vane mamwe mashoko makukutu avanga vachitaura pano pamazuva mashoma aya vakambenge vasipo vasiri kutaura zvakawanda nezveZimbabwe zvekuti vanhu vakawanda vaita vatsvaga kuti vakaenda kupiko nekuti munhu wekuti panguva diki yaanenge anotaura zvakawanda zvinovhura vanhu brain zvinhu zvinovhura vanhu njere. So panapa mhuri yeZimbabwe nyaya iri panapa ndiye kudai so vari kubudikira vari kutaura kuti sometimes I look at the state of Zimbabwe, the broken economy, the dilapidated infrastructure, the extreme poverty, the lack of clean tap water, the defunct public health system, the potholed roads, the chronic unemployment, the display of young people, the destitution of old people, the man-made drug crisis, the unproductivity of farms and factories, the lack of opportunity, all of it. And I ask myself, was this the dream? Is this what so many brave men and women fought for? Are we not better than this? Where is the logic? Why do they make such bad decisions? How can a country so rich be so poor? How can such clever population result in such strange outcomes? In what world did anyone imagine that Zim would become the sick man of Africa? Are they proud of this? You can arrest a citizen for telling the truth about how things are, but will that solve our problems? We need new leaders. Zvakanzichero vanhu makavasungira kuti vataura chokwadi asi zvinhu zvese izvi vari kumbozvionawo here? Ndizvo here zvinhu zvakarugirwa hondo nevarume vakashinga vakati takwenda kuhondo? Chokwadi nezvinhu zvese zvinyaya kuti kune crisis yemadrugs vari kungotaura zvinhu zvese. Unoziva kuti ukada kunoteerera kana song yakamboimbwa naWingidi yekuti dzimba dzeMabwe it's like zvimwe zvezvinhu panapa zviri kubudiswa kana kuti sense dzedzimwe dziri kubudiswa panapa kuti ndiyo here nyika yacho yakarwirwa nevarume vakashinga vachienda kuhondo. Tarisai zvaitori nyika ineyi yeZimbabwe panguva ineyi yatiri, nekuti chinhu chihombe chavari kutaura ndechekuti vanhu ava vari kutora mabad decisions. Hanzi why vari kutora madecisions akadaro? Ndo mashoko mhuri yeZimbabwe abva kuna advocate Fadzayi Mahere vachibata ZANU-PF pahuro. So iwewe ndanga ndichikukumbirisa kuti undiudzewo uri kuionawo sei nyaya iyoyo, nekuti pakashata baba pakatoipa.